Itendere, nyika itendere, nyika itendere, nyika itendere, nyika itendere, itendere, kuti nyika inorema inoda kunamata, kuti nyika inorema baba inoda kunamata, baba vatendere, chechi itendere, chechi itendere. Chechi itendere, chechi itendere, chechi itendere, baba itendere, nyika itendere, nyika itendere, nyika itendere, nyika itendere, nyika itendere, nyika itendere, baba itendere, baba itendere, chechi ritendere, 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 kuti nyika ino baba inoda kunamata, kuti nyika ino baba inoda kunamata, baba vatendere, vana vatendere, vana vatendere, vana vatendere, vana vatendere, vana vatendere, nyika itendere, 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 chechi ritendere, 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 baba itendere, baba vatendere, baba vatendere, vana vatendere, vana vatendere, vana vatendere, vana vatendere, vana vatendere, vatendere, tobva titendere, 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 baba titendere, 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 baba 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 vatendere, vana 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 vatendere, tobva vatendere, baba vatendere, tobva vatendere, tobva vatendere, tobva vatendere, tobva vatendere, baba vatendere, nyika itendere, chechi itendere, chechi itendere, chechi itendere. Hallelujah, Hosanna. Haleluya, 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 apostle. Aiwa, ndinofara zvikuru kwazvo kana tinge tatenderwa kuti tisangane. Haleluya, nokuti shoko rakataura zvakanzi chai muchiungana muchitaura zveukuru hwaMwari, muchirumbidza nekudzidzisana. Saka tinotenda zvikuru Ishe vakazozviratidza, vakarakidza simba ravo, noti wakaipa anga ari pakutirwisa. Tisaone nguva iyoyi yekuti tinge tichiungana tichitaura nezveukuru hwaMwari, tichitaura nezveshoko raMwari. Saka ndinotenda Mwari zvikuru kwazvo mangwanani ano, iye atitendera kuti ndinge ndiri pamberi penyu nguva dzino. Iyezve atendera mumwe nemumwe ari pano nguva ino. Inyasha idzodzo, nokuti vamwe vakatokundikana. Mubvunzo wati chimbozvibvunza, hama yangu iwe uri ipapo, kuti zvoni iwe vakafa nedenda iri vakanyanyotadza here kupfuura iwe ugare apa? Kuroti inyasha idzodzo. Saka tinofanira kutenda Mwari ari kutiitira nyasha dzikurukuru kwazvo nekutichengeta munguva dzose. Haleluya. Chekutanga ndichakwazisa vakuru vakatanga nero sangano iro rino. Kutangana nababa nezvigaro zvenyu, kubva kumukuru, mapurista edu, mufundisi wedu, munyori wedu, nevamwe vanyori vanotera kumashure, ndokwazisa zvakaringana mba yaMwari ndichiti haleluya. Zvimwe chete zvinhu kunana mai, imi makanzi ndimi vabatsiri vakakwana. Munoainira vana baba ava, muchivabikira, muchivaitira zvese. Chakukwazisai zvakaringana ndichiti haleluya. Ndozokwazisa vaenzi vese vari pamberi pedu nguva ino. Maita zvakanaka, mawanirwa nyasha. Chokwadi. Kuti mupinde mukati memba ino, muwane ruponeso noshoko radanzoni. Ruponeso runooneka mahara, harutengeswe. Saka huye paJerusarema idzva. Saka imatoitirwa nyasha, matogona, maita chinhu chikuru kwazvo kunge muri pano paJerusarema idzva kutaura nezveukuru hwaMwari. Hanzi shoko nderemahara. Pano tinotaura zveukuru hwaMwari. Hatitaure shoko raMwari, hatitorere vanhu mari, hatibire vanhu mari. Aiwa. Asi zvatoti hatibire vanhu, hatizoti vanhu ngavarege kupa. Senguva ino yatiri yakaoma, ngatibatsire hama neshamwari. Kune vari kukundikana, kune vari kuremerwa neupenyu, ngatibatsirei hama ndokunamata kukuru, tichirakidza rudo. Saka ndinokutendai matenderwa kuya pano. Ndisingapedze nguva, ngatipinde mushoko redu ranhasi. Haleluya. Tsamba yedu chavhura basa tinoiwana kuna Johani wokutanga chapter 2. 12 namba mukati. Mavara makuru aripo. Musada nyika. Haleluya. Hanzi musada nyika. Shoko riri kuzvitaura rega. Notanzi tikada nyika. Kwabvaita mufananidzo wekuti hanzi pane nzira mbiri. Pane nzira huru nediki. Kuhuru kunzira huru ndiko kune zvinodiwa nenyika. Zvizhinji zvacho zvinodiwa neiyo muviri yedu, nyama. Nyama inoda nyika zvikuru kwazvo. Asi zvinotyisa pakuparara. Hakuna kumwe kwatinoenda kunze kwekuparara. Saka hama vadikani, ngatiedzei kuzama kufamba nenzira doko inotisa kuupenyu husingaperi. Amen. 12 namba yoti. Ndinokunyorerai vana vaduku, nokuti makakanganwirwa zvivi nokuda kwezita rake. Ndokunyorerai madzibaba, nokuti munoziva iye wakanga aripo kubva pakutanga. Ndinokunyorerai majaya, nokuti makakunda wakaipa. Ndokunyorerai vana vaduku, nokuti munoziva Baba. Ndokunyorerai madzibaba, nokuti munoziva iye wakanga aripo kubva pakutanga. Ndakakunyorerai majaya, nokuti mune simba neshoko raMwari rinogara mamuri. Makakunda wakaipa. Musada nyika kunyange nezvinhu zviri munyika. Kana munhu achida nyika, rudo rwaBaba haruzi maari. Nokuti zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama, nokuchiva kwemeso, nokuzvikudza kweupenyu, hazvibvi kuna Baba, asi panyika. Nyika inopfuura nekuchiva kwayo, asi unoita kuda kwaMwari unogara nokusingaperi. Haleluya. Shoko rakanaka iri, mazvinzwira. Ngatirege kuti kuda kwenyika kunova kuchiva zvenyika ino, kana kuzvikudza chaiko chaiko hakutotenderwi. Nokuti hanzi wakazvikudza, Jesu anoti hanzi ndichazvikudzawo pamberi paBaba vangu. Saka ngatirege kuzvikudza, ngatizvininipisei. Haleluya. Ngatirege kuchiva zvenyika ino. Tichive hanzoni pfuma. Hanzi ndezvenyika ino, zvichapfuura nenyika, zvichaparara nenyika ino, haukwanise kuenda nazvo kudenga. Haleluya. Ngatizamei kushandira pfuma yekudenga iyo isingaparari, isingarohwe nengura. Pfuma yacho ndeipi? Ngatitsvagei hama zuva ranhasi vabereki. Hama dzangu, ngatitsvagei Ishe, ngatitsvagei Jesu, ndiye muponesi wedu. Shoko robva rataura kuti hanzi ngatiedzei kukumba upenyu hwekuti iye Mwari tomutora sababa vedu, kwete kuti saMwari mubatsiri wedu kana kuti muponesi wedu, asi toti baba vedu, muponesi wedu. Togadzira strong bond pakati pedu naMwari. Haleluya. Notanzi pakunamata tinoti zoni baba wedu ari kudenga, hatiti Mwari wedu ari kudenga. Saka ngatiedzei kugadzira ukama pakati pedu naMwari, tomutora sababa. Hakuna baba vanofara vachirara vana vavo vasina chekudya. Hakuna baba vanofara vachirara vana vasina chekufuga, vana vane nzara. Saka ngatigadzirei ukama ihwohwo, ukama hwakasimba naMwari, tomuita baba vedu. Zvese tinozvipiwa kubudikidza nekutenda kwatetaida kuti ndiye Mwari, ndiye anotibatsira, ndiye anotirwira pazvinhu zvese. Amen. Toshandura magwaro edu, toenda kutsamba yaJakobo chapter 2, toibata 14 namba mukati. Mavara makuru aripo, kutenda kusina mabasa kwakafa. Haleluya, apostle. Hanzi kutenda kusina mabasa kwakafa. Imi matotenda muri pano. Haleluya. Noti kana tinokanganisa zvakanzi machechi anovhurwa kutanga musi wa 1 9. Asi matotenda makati tichaenda kupi? Kuchechi tononamata Mwari. Mwari achatibatsira. Mwari achatirwira pane chingave chii chingaitike. Noti hatingatangirwe nen'anga ka. N'anga hadzina simba. Vavo hatingatangirwe nevauki kana nezvidhakwa. Haleluya apostoli. Kuti vonzivo mangwana vanenge vachitonwa vachitofara. Isu tisina kunamata. Haleluya. Asi makatenda. Hakuna zvakadaro. Mwari wedu tinaye tokudza Jesu. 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 Ndiye wakatuma. Tinaye tokudza Jesu. Ndiye wakatuma. Ona tinaye ndiye Jesu. Wakatuma. Aiwa tinaye ndiye Jesu. Wakatuma. Tinaye ndiye Jesu. Mwari wedu Ona tinaye tokudza Jesu. ndiwe Mwari wedu Ona tinaye tokudza Jesu. Mwari Aiwa wedu tinaye tokudza Jesu. Mwari Aiwa wedu tinaye tokudza Jesu. Mwari Ona wedu tinaye tokudza Jesu. Ndiye wakatuma. Aiwa tinaye ndiye Jesu. Ndiye wakatuma. Ona tinaye ndiye Jesu. Wakatuma. Tinaye ndiye Jesu. Wakatuma. Aiwa tinaye ndiye Jesu. Mwari wedu O tinaye tokudza Jesu. Mwari Mwari wedu wedu tinaye tokudza Jesu. Mwari O wedu tinaye tokudza Jesu. Mwari Aiwa wedu tinaye tokudza Jesu. Mwari O wedu tinaye tokudza Jesu. Ndiye O wakatuma. tinaye ndiye Jesu. Ndiye wakatuma. Aiwa tinaye ndiye Jesu. Wakatuma. Aiwa tinaye ndiye Jesu. Wakatuma. Aiwa tinaye ndiye Jesu. Mwari O wedu tinaye tokudza Jesu. Mwari wedu Aiwa tinaye tokudza Jesu. Mwari wedu Ona tinaye tokudza Jesu. Ndiye wakatuma. Ona tinaye ndiye Jesu. Wakatuma. Aiwa tinaye ndiye Jesu. Haleluya apostoli. Hanzi Mwari wedu tinaye tokudza Jesu. Zvinova izvo zvatiri kutoita panguva ino. Tikukudza Jesu, mwanakomana nababa. Tichidzora mbiri yese kugwayana nekuchengetwa. Ndinonzwa kufara kuti tadzoka neJerusarema takangokwana. Sezvakataura shoko raMwari, pakati vachatichengeta, vachatirwira pane wakaipa, isu nemhuri dzedu. Saka ndinoona kuti shoko raMwari haridzokeri risina charakabata. Shoko raMwari haritinyadzise. Nhasi tiri pano, tiri kufara hama neshamwari. Tasangana zvekare. Zvedenda tanzonicheda zvekunzwa kuti kwakati kwaitika chakati, kwakati kwaitika chakati. Asi ini ndichange ndakakuvhumbamirai mapapiro angu, Chokwadi. makachengetwa nengirozi dzedenga. Hanzi musatye hama, Chokwadi. rambai muchitenda, pfumai kuti Jesu ndiye muponesi, ndiye anotibatsira, Chokwadi. ndiye anotirwira, kunyanya panguva ino, nguva yakaoma kudai so iyi. 14 nhamba yoti zvinobatsirei hama dzangu kana munhu achiti ndinokutenda asi asina mabasa? Mubvunzo. Kokutenda uko kungamuponesa here? Mubvunzo. Haleluya. Hanzi zvinobatsirei hama kana uchiti ndinokutenda asi kusina mabasa? Zvinobatsirei hama kuti uti inini ndakabvuma kuti Mwari ndiye muponesi, asi usingaite mabasa akataurwa mubhuku rino? Kutenda ikoko hakuna mabasa. 15 number. Kana kune hama, murume kana mukadzi, asina zvokupfeka, unoshayiwa zvokudya zuva rimwe nerimwe, mumwe wenyu akati kwavari, Endai henyu nemufaro, mudziirirwe, mugute, musingavapi izvo zvinodikanwa nomuviri. Zvinogobatsirei? Famba. Haleluya apostoli. Amen. Ndonzanzi pakati pedu ini ndiri kutoziva kuti maimufundisi vayakumba vakati ababa zvinhu hazvina kumira mushe. Haleluya. Vanati aiwa zvakanaka maimufundisi mofamba zvakanaka. Mwari achakuitirai zvakanaka. Asi ini mumba mangu zvirimo. Asi zvinondibatsirei? Ndinowanei? Hapana chandinowana. Asi ndoti nezvishoma zvandinenge ndinazvo kunyanya nguva yatiri ino totaura shoko renyu zvinenge zvichiitika panguva iyoyo. Nguva ino ngatizamei, ngatibatsirane hama, nokuti patakatobvuma takatendeuka ipo pai imi ndimava hama dzedu, mava mahanzvadzi dzangu, vana mai vangu, vana baba vangu, vakoma vangu. Haleluya. Saka takasabatsirana pachedu tinobatsirwa nani? Ngatirege kuti asevauki tofamba tichitoseka kuti hai zvine zvinhamo yakavarova, ndakavaona kwakati haa zvina kumira mushe, haa vadzikira zvisingaite, vaona hapana zvatiri kuita, totozvitsvagira shamu. Haleluya. Ngatizamene patinogona, patinotonzi kana tichinge tabatsira ngatirege kufamba. Hanzi kana tikabatsira, hanzi roko rwerudyi rakabatsira iri ngarirege kuziva. Ngatigozorege kuramba kufamba tichiridza pito kuti aiwa ndakazovabatsira, ndakavapa 2 kg yeshuga, ndakavapa rice, ndakavatengera hupfu. Watowana mubayiro wako. Dzimwe nenhabo unotozitorera mhosva futi kuti wabatsira. Saka ngatibatsiranei muchinyararire, Ishe vanotibatsira. 17 number. Saizvozvo nokutenda kana kusina mabasa kwakafa hako. Chokwadi. Asi mumwe ungati, iwe unokutenda, neni ndina mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidza mabasa angu nokutenda kwangu. Chokwadi. Haleluya. Padhumene ipapo papanzo. Asi mumwe ungati, iwe unokutenda, neni ndina mabasa. Chokwadi. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidza mabasa angu nekutenda kwangu. Haleluya apostoli. Hanzi mumwe anoti ini ndinokutenda asi asina mabasa. Haleluya. Ini ndobva ndati zvoni ndikurakidze kutenda kwangu nemabasa, nokuti zvinhu zvinofambidzana izvi. Haleluya. Kutenda nemabasa zvinofambidzana. Ukatenda usina mabasa Chokwadi. hapana zvaunenge uchiita. Haleluya apostoli. Chokwadi. Saka hanzi zvinofambidzana kutenda nemabasa, zvinofamba hand in hand, hazvisiyani. Chokwadi. Ndosika panzi iwe asi Asi mumwe ungati, iwe unokutenda, neni ndina mabasa. Chokwadi. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidza mabasa angu kutenda kwangu. Chokwadi. 19 number. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete. Chokwadi. Unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo, chidedera. Haleluya apostoli. Amen. Unototenda kuti Mwari ndiye muponesi. Haleluya. Otodanzi nemweya yetsvinawo inototendawo kuti Mwari chi Ishe, Mwari ndiye Ishe, asi hanzi chidedera, kurova chinenge chitya kutora kuti hapana mabasa ipapo. Haleluya. Amen. Asi munotenda hamudederi, kurova kuti muri kutenda makasimba. Pakudenga Kuna Baba. Pamusoro pakudenga kuna Baba, pamusoro pakudenga kuna Baba, zvino pamusoro Soro pakudenga kuna Baba, pamusoro pakudenga kuna Baba, soro pakudenga. Zvino pamusoro pakudenga kuna Mwari wangu, soro pakudenga kuna Baba, pamusoro pakudenga. Tenzi pamusoro pakudenga kuna Mwari wangu, soro pakudenga. Baba. Nguva yaakabayirwa mwanakomana wake Isaka paatari. Mubvunzo. Nguva yaakabayira mwanakomana wake Isaka paatari. Mubvunzo. Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete namabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa namabasa. Rugwaro rukaitika runoti, Abrahama wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama, akanzi hama yaMwari. Haleluya, Apostle. Amen. Vatapiwa mufananidzo wakanaka waAbrahama. Azona akabayira mwana wake komana. Akatenda. Haana kudzona Ishe apa vandiomesera kuti ndibayire mwana wangu. Akaratidza kutenda kukuru kuti Ishe vachamupfuudza paari kuda. Ishe vachamusvitsa paari kuda. Hanzi akatobva anzi hama yaMwari. Akaiswa pedyo kuburikidza nekutenda nemabasa. 24 now. Munoona kuti munhu unoruramiswa namabasa, haaruramiswi nokutenda bedzi. Saizvozvowo Rakabhi chifeve haana kururamiswa here namabasa, nguva yaakachingamidza nhume nokuvaendesa muimwe nzira? Haleluya, Apostle. Amen. Kubva kwanzoni haisi nyaya yekutenda bedzi, asi mabasa futi anotoverengwa. Notanzi mabasa edu achaita sei zvawo achaverengwa, handiti? Haleluya. Chokwadi. Akati pari kupiwa mufananidzo wechipfeve, chaitova chipfeve. Haleluya. Asi akatora vanhu, akagamuchira nhume, tingati vatumwa vaifamba nebasa raMwari, akagamuchira akaisa mumba make. Nobva vachinja nzira, nokuti aizoti vari kurwiswa nawakaipa. Akati chiregai kufamba napa, imi muchibuda nguva dzakati muende nekwakati. Haleluya. Kurozoona akatoita chinhu chikuru, akatotendwa nemabasa ake iyawo. Chero zvazvo kumashuro basa rake anga ainzi chipfeve. Saka haisi nyaya yekungotenda badzi, hama neshamwari, inyaya yemabasa. Hanzi mabasa anogona kutokuisa kuupenyu husingaperi. Amen. Mabasa ndoanoverenga basa rokupedzesera. Haleluya. Nokuti pari kunzi ndimambani wakanga akufa, shoko ratouya rakanzi iwe uri kuita sei zvako, warwara, uri kufa. Asi akanamata, akafuratira, akatarisa kumadziro, akanamata, akati, "Jehovha, chimbotaziwo mabasa angu. Ingawani zvoni ndaibatsira nherera, ndaivapa zvekudya, ndaivapa zvekufuka." Ishe vakamudzora tsitsi, akawedzerwa mamwe makore nokuda kwemabasa ake. Saka hama neshamwari, ngatizamei nepatinogona kuti tiite mabasa akanaka. Pazuva rokupedzesera mabasa edu achatibatsira. Amen. Dzimwe dzenhambo ndiachatendesa kudenga kuupenyu husingaperi. Saka ngatizamei nepatinogona kuita kutenda tine mabasa, mabasa iwo akanaka, kwete mabasa akashata. 26 now. Nokuti somuviri usina mweya wakafa, saizvozvo kutenda usina mabasa kwakafawo. Hanzi semuviri usina mabasa, semuviri usina mweya wakafa. Saka mabasa asina kutenda akaita sewo zvawo akafa. Saka ndinotenda kuti zuva ranhasi tichaedza kuita mabasa akanaka. Ishe agozotibatsira pazuva rokupedzesera iro raachauya kuzotora tsvene vake. Sitera Muponesi. Makanaka, makanaka Baba, makanaka, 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 Baba, makanaka. Makanaka. Mwariwe makanaka. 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 Wesiye makanaka. Mwari Baba makanaka. Makanaka. Baba makanaka. Waidzai shoko makanaka. Mwariwe makanaka. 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 Anotenda makanaka. Makanaka. Mwariwe makanaka. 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 Baba makanaka. Makanaka. Mwariwe makanaka. Makanaka. Makana, makana. Makanaka. Mwari wemakanaka. Makanaka. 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 Yomweya. Mwari wenzvimbo yomweya. Baba nzvimbo yomweya. Yomweya. Mwari wenzvimbo yomweya. Nzvimbo yomweya. Nzvimbo yomweya. Yomweya. Mwari wenzvimbo yomweya. Yomweya. Haleluya. Mumwe nemumwe achazviteurira kuna Mwari, achitenda Mwari neupenyu hwake, uye achinyengeterera kuna Mwari kuti zita rake rinyorwe mubhuku dzeupenyu dziri kumusoro kudenga. Haleluya. Zita nderenyu Baba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. Hana yangu ndikuzoita kuti ndikuita baba kumbira simba rokunge wakaipa kunge wakaipa baba nguva dzose ticharamba somuvanhu kune utsvene ramangwana utsvene pamuchatora uchengetesa masimba wati nemweya wavo kudenga unozokurasa pamberi penyu tenda Pamusoro pakudenga kuna vatsvene voga. Pamusoro pakudenga kuna vatsvene voga. Kuna vatsvene voga. Voga pamusoro. Pamusoro pakudenga. Mwari kuna vatsvene voga. Pamusoro pakudenga. Kuna vatsvene voga. Vanoda kuendako iyoga vazviteurire ivo vanozogadziridzwa nomweya weutsvene nomweya weutsvene. Baba. Nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Nice to be here. Munofara here mapostori? Amen. Ndikuona nge munenge mune corona imi. Hamusi kufara sevanhu vakasununguka. Muri kutya kukosora kana kuenzura here? Makosora. Haleluya, haleluya. Amen. Mwari mufarisise handiti? Nokuti Ishe anemi. Amen. Tine mutambo watafanira kuita pano wemwana wamai Mutenda Mambo, uyu mukomana uyu atosvika pakukura, mutambo usina kuitwa, akamiswa nezvakaitika zvekorona izvozvi. Mutambo wake pangauda kuti uitwe, korona yabva yasvika. Amen. Vanhu isu vanzi musaende kunoungana, musaungane. Saka tine mutambo watakamisa wemukomana uyu. Saka mukomana uyu takatamupa nickname yekuti Corona, nekuti mutambo wake wakavharirwa nekorona. Saka mutambo uyu ndewekunatsa amai vake, kuti amai vake vasunungurwe paropa ravo, vakwanise kupinda mimba yaMwari vasina kusvibiswa. Saka mutambo uyu zvauchaitwa, amai vacho vachasunungurwa, asi mwana kana azoitwa maropafadzo, amai vacho vachatizivisa nezuva nemisi yavachada kuti maropafadzo acho aitwe mucheche wavo. Haleluya. Asi panguva ino tichangosunungura amai vacho kuti vakwanise kunamata Mwari vakasununguka uye vacheneswa. Saka rugwaro ruchaparidzwa namufundisi pano ruchabva kuna Revhitiko 12, mavara makuru aripo murayiro yokunatsa kwavakadzi. Rugare vana vaMwari, rugare kune vanotenda. Aiwa, mazvinzira sekubva kwamaita kuti ndizvo zviripo. Ndonguva yacho iyo yatatotarisana nayo pachikamu chino, tisunungure amai Mutenda Mambo vaive vakacheneswa pamberi paMwari uye vasunungukewo kuita basa raMwari. Ndakatomborangara ndikatoshuwa mai vachakasungwa zvekurayiro mwedzi yawanda zvikuru, vari pasi peshamhu. Rugare vana vaMwari, vasina mhosva yakapara. Imhosva, rugare vana vaMwari. Kunoona zvinoitika nezvekudai suka ndozotara shoko raMwari ka mukaverenga kuna Genesis chapter 3, inoti kutadza kwavanhu nekurobwa kwavo. Rugare vana vaMwari. Saka kutadza kwavakazoita manje ikoku, ndo mhosva yacho vari kutoripa iyoyi. Rugare vana vaMwari. Saka vakanzi mukadzi achadii hake? Acharwadziwa nekutora mimba, agorwadziwazve nekupona mwana. Saka ishamhu yamakapiwa vana amai. Saka isu savateveri vaMwari zvatinongoitawo kuti sezvaakataurai kuti nekuda kuti yava shamhu manje, kuti minzi imi pamuchabatsirwa mwana muchange makadii manje? Makasviba kusvikira mazochenurwa futi pamazuva anenge akatarwa. Zvindarwa kuti mwana aye aitwa. Rugare vana vamwari. Saka tinotenda zvikuru nekufara nekuda kwechipo chemwana chatiri kuona pano. NdiMwari anozviita, hakuna mumwe munhu anozviita. Mwari ndi anozviita izvozvo. Choro togona kuda kutozvida kuti adai zvaitika, dai zvaitika kwakati, asi kana Mwari asina kuzvitendera zviitika, zviiti. Ungamhanya ukaenda kupi, ukaita maprofita api, nen'anga dzipi, ukaita sei, asi kana Mwari asina kutendera kuti mwana abatwe mumaoko, abatwe. Mwari ndi anozvitendera. Saka ivai nemufaro mukuru mukati meimba yaMwari. Wanhamba yoti, zvino Jehovha wakataura naMosesi akati, Jehovha akataura naMozisi akati, taura navana taura vaIsraeri nevana veJerusarema uti, uti kwavari, kana mukadzi akava nemimba, kana mukadzi akava nemimba, akapona mwanakomana, akapona mwanakomana, uchava usina kunaka achava asina kunaka mazuva manomwe. Mazuva manomwe. Uchava usina kunaka. Pamazuva manomwe handiri kuva zvikuitika manje. Mazuva manomwe ndo 7 days 9 dzekutanga pazuva rekubarwa, rekubarwa kwavaita chi mwana. Saka after 7 days ndo pamakaona paya patakanga bagoi zobudza chi mwana. Verengai. Uchava usina kunaka mazuva manomwe. Mazuva manomwe wa Uchava usina kunaka Achava usina kunaka. sepanguva yaari kumwedzi. Sepanguva yaari kunguva yake kumwedzi. Nomusi worusere. Hapana chinonyadzisa, ndo zvakandirwa mushoko raMwari. Ende zvinotoitika chi kuvanhu. Dei zvakazvikararami mukati mevanhu, taiti pauzonyadzisa maya, zvonyadzisa, nda zvakanyorwa semazuva anenge ari kunguva yake. Nomusi worusere. Nezuva rerusere. Mwanakomana unofanira kudzingiswa chikanda chake chapamberi. Mwanakoma zvaiitika mai ndezvekuti vana vaidzingiswa vanakomana. Inonzi circumcision iya. Ndo zvaiitwa chi vana. Asi nzira iyoyo takasunungurwa mai nani manje naKristu. Akati aiwa isu hatichadzingisi zvekudzingisa zvaya zvekutokuvadza munhu kwete. Takudzingisa pamweya. Takuti isusu kana munhu atenda mushoko raMwari, atenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari, ndiye atodzingiswa. Zvino mukadzi unofanira kugara mazuva 30 Anofanira kugara matatu namatatu. Anofanira kugara mazuva Achinatsa makumi paropa matatu. rake. 30 handiti? Nematatu. Kura anofanira kugara 33 days ari kumba kwake. Ngaarege kubata chinhu chitsvene. Unenge anenge akasviba pamberi paMwari. Anenge achizvinatsa kumazuva ose iwayo. Haatenderwi kubata chimwe chero mudziyo mutsvene. Kana Kuti haatenderwi kupinda pagona. Kana kupinda paimba tsvene. Haatenderwi kupinda paimba tsvene. Kusvika mazuva okuzvinatsa kwake apera. Kusvika mazuva ekuzvinatsa kwake apera semaperero aita. Mazuva enyu apera mai mutenda mama. Nekuti muchinatswa naMwari, muchiva nemufaro mukati meimba yaMwari. Muchiimba sekuimba kwamaimboita kuya. Asi kana akapona mwana womusikana. Kana apona hake mwana musikana. Uchava usina kunaka vhiki mbiri. Achava asina kunaka kwevhiki mbiri dzekutanga dziya. Handi mwana mukomana dzasina kunaka kwe 1 week. Kana ava musikana dzaa 2 weeks. Sapa mazuva okuva kwake kumwedzi. Semazuva ake iwayo kuva kumwedzi. Ngaagare achizvinatsa paropa rake. Achizvinatsa paropa rake mazuva iwayo. Mazuva ana 66. Mazuva 66, 66 days. Unenge uri kumba, munenge muri kumba kwenyu amai, muchizvinatsa muri ikoko. Muri kuzvinzwa ka amai, muri amai future. Ndimi muri pagadziriro. Next time ndimi nemani chirongwa ichocho. Saka zvazvitotaura panapa izvi mutozvinzwa kuti madii, mutozvinzwisisa. Hamuzozviburitsiri mwana mega kumba uko. Mune mutaura navo vana mai munyoro vanenge vachikuudzai zvekuita. Kana mazuva okuzvinatsa kwake apera pakupona mwanakomana kana mwanasikana. Kana mazuva ekuzvinatsa kwenyu apera ekupona mwanakomana kana mwanasikana, zvose zvaa zvapera, mazuva aya akuapera 66 days kana 33 days dzaya dzapera. Chii chakuitika? Ngauye negwayana regore rimwe. Right, maiuya mai negwayana mai, ndo zvaiitika kumakare. Kuti chive chipiriso chinopiswa. Maiuya negwayana, muuya naro moenda naro kumuprista, muprista wopisa mutemberi. Twachipisa chopisa kunani? Kuna Mwari. Kuchenura chii manje? Ropa renyu riya riya. Asi hatichadaro manje. Ringai. Nakana kenjiva. Kana vhukutiva. Kuti chive chipiriso chezvivi. Kumukova wetende rokusongana kumukomuprista. Hati mazuva manje. Agombayira pamberi paJehovha. Mazuva Kuyananisira. Zvotori zvivi. Zvotori zvivi. Saka mune mutori pachi manje pasi peshamu. After shamu iyaya manje maakuchisunungurwa manje nani? NaMwari. Saka nguva iyaya manje yaitaurwa kumashure nguva yana Moses. Yainzi vanhu vaiuya nezvavaiya nazvo zvopiswa. Vanoti zvichishandiswa sekuyananiswa. Ropa renyu richichenurwa kunani? Kuna Mwari. Asi ezvino hazvichaitiki izvo zvose zvekuchapisa zvipisiro zvinopiswa kana zvinonhuhwira kana zvakaita sei, nekuti kwakauya Jesu Kristu ndiye akagwayana redu rimwe chete rekutanga nerekupedzisira. Hakuchina zvechimwe chinhu chichazopiswa chinzi chiri kupisirwa kuti zvivi zvemunhu zvichenurwe. Hakuchina. Jesu Kristu ndiye akauya sedzikinuro mukati mavanakomana navanasikana vavanhu, kuti vanhu vachichenurwa manje, kuti anenge angotenda mushoko raJesu Kristu iye munhu watochenurwa pamberi paMwari, watoregerwa zvivi zvake zvose. Kana wangotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari uye wakauya panyama akafa akavigwa akamuka zvose zvatata kukwira kudenga, mukangotenda zvose zvoga chete matochera pamberi paMwari, zvivi zvatobviswa pamberi penyu. Zvino wanatswa pakuyerera kweropa rake. Munenge manatswa mai kana mangotenda chete muna Jesu Kristu, matedzera kuti nzira iyoyo yatakutsanangurira ipano. Ndiwo murayiro kuno unopona mwana womukomana kana womusikana. Yes. Kana akasakwanisa kuuya negwayana, ngaatore njiva mbiri kana twana tuviri twenjiva, chive imwe chive chipiriso chinopiswa neimwe chipiriso chezvivi, kuti muprista amuyananisire anake. Rugare rwana Mwari. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Ndo zvakanga zvichiitwa kuOld Testament. Naika pasungano yakare vanhu vakanga vachishandisa chimhuka. Kuti vayananise ropa ravo kunani? Kuna Mwari, kuti ropa ravo rive rakachena. Asi ezvino hatichadaro. Takuti kana munhu atenda mushoko rake muna Jesu Kristu, munhu iye unodii manje? Ndiye anenge aponeswa, zvivi zvake zvinobva zvaregererwa. Saka hapachisinazve zvimwe zvimwe zvatichagona kuti tizoita kunze kwezvazvi zvoga. Kana wangotenda chete muna Jesu Kristu, watoponeswa. Izvi tinokuverengera kuti muzive kuti ndo tsika yakanga iriko kudhara, yakanga yakataurwa nani? NaMwari panguva iyoyo, Jesu Kristu asati adi auya. Asi zvaakazouya manje, takufanira kuchitenda mushoko rake saizvozvo, kuti tive vakanaka pamberi paMwari. Rugare kuna vanotenda, rugare vana vaMwari. Saka takoti tikuverengere muzive kuti ndo zvinenge zviripo, ndo zvamanga makamisirwa kuti musauye kuchi kukereke. Saka izvino yakwana nguva yekuti muchiuya kuno kumberi muchinyengetererwa. Iwo maropafadzo vaJehovha, maropafadzo vaJehovha. Oh, maropafadzo. Iwo maropafadzo Ana maropafadzo. Ah, maropafadzo. Hanzi vapenyu. Zvino maropafadzo Anoda maropafadzo. Oh, maropafadzo. Zvino maropafadzo Vanoda maropafadzo. Ah, vachikura. Maropafadzo. Mwari Baba, maropafadzo. Maropafadzo. Vana vanoda fadzo. Ah, maropafadzo. Vanorowa maropafadzo. Ah, maropafadzo. Ah, maropafadzo. Vari vekudenga maropafadzo. Ah, maropafadzo. Maropafadzo. Vari vanopiwa maropafadzo. Ah, maropafadzo. maropafadzo Baba maropafadzo Jehovha maropafadzo Jehovha. Rugare vana vaMwari. Rugare kune vanotenda. Ndine mufaro mukuru hama dzangu kusangana nesu nguva ino. Inova nguva yakanaka kwazvo yekusangana kwevanhu vachirumbidza Mwari. Chinhu chakanaka zvikuru. Tinge tinge tichisangana sekusangana kwatiri kuita tose tiri mufaro, tose tichiratidza kuve takasununguka. Zviso zvedu zvakasununguka kwazvo zvinoratidza kuti aiwa Ishe ari pakati pedu, kunyange takabatwa hedu nezvakati ari pakati pedu mudzimba dzedu nekwatinogara ikoku kana nekumabasa. Ishe unesu. Rugare vana vaMwari. Kunyange zvinobata nyika isu hazvigoni kutibata nekuti Ishe anesu. Rugare vana vaMwari. Kugara kwatiri kuita pano, nekugara kwatakaita ko tiri pano nevari kudzimba kana vakateerera shoko raMwari sekugara kwamakatoita muri kwamuri ikoko, Ishe anokudai. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Ndo paya patakanzwa pachimba. Rugare vana vaMwari. Hanzi Jesu oti enda kunyika unoparidza irori shoko vanorigamuchira, Ishe anokunda. Jesu ati enda kunyika unoparidza irori shoko vanorigamuchira, enda unoti Ishe vanokunda. Enda unoti Ishe vanokunda. Enda unoti wo Ishe vanokunda. Ishe vanokunda. Ishe vanokunda. Rugare kuna anotenda. Ishe anokudai hama dzangu, ndosaka muri vapenyu kudai. Amen. Ndosaka muri vatano kudai. Amen. Yesu unokudai. Endai munoudza vasara kudzimba kuti Ishe unokudai. Amen. Ndosaka muriko kudzimba ikoko muchirarama. Dai akanga zvino kwazvo akanga asina hanya nemi, muri vamwe vevamwe vakatofudzirwa kare pano. Amen. Rugare kuna anotenda. Amen. Nekuti vazhinji kwazvo denda irori rakadai ririko, ende rakatobata vazhinji, makuva nemakuva akafutsirwa. Amen. Vamwe vakavigwa vari zviuru zviuru, mazana mazana panzvimbo imwe chete. Rugare vana vaMwari. Asi iwe nhasi ugerepo pauri ipapo, uri mupenyu, uri kurarama, tenda kuna Ashe kuti Ishe anondida. Amen. Kuti Ishe anokuda. Ndosaka uri pano. Rugare vana vaMwari. Ishe ane chinangwa nemi baba, Ishe ane chinangwa nemi amai, ndosaka muri pano. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Zvino kana muchinge manzwa shoko iri, chiregai kungorichengeta badzi, asi chiendai munoudzawo nevasara kuti Ishe unokudai. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. 24 inotaura kudaro, vhesi 28. Rugare vana vaMwari. Vakati vanzwa shoko, rugare vana vaMwari, akapinda muguta akandoudza vanhu vakanga vasara muguta. Rugare vana vaMwari. Zvikanzi kune murume andanzwa ari kutaura shoko raMwari uku, madi vambouyawo mamunzwa. Rugare vana vaMwari. Kune murume ataura shoko reruponeso, madi kumbouyawo manzwa zvaari kutaura, nekuti ndaona senge ndiye Mesiya wani. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Nemiwo itai munotaura saizvozvo. Kune shoko ratiri kunzwa riri kutaura paJerusarema, madi vambouyawo manzwa shoko raMwari. Dzimwe nguva mukangoponeswawo. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Ndanzwa somwamboimba pano zvikanzi ndoda kukufira pamuchinjikwa. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Makapikira here varume kuti mufire shoko irori? Makazvipikira here vana amai kuti mufire shoko iri? Rugare vana vaMwari. Ndaburitsa after kuzuva kada hapana kuda kuya munhu pana kubva amira pakabata vari kunamata Jesu munoti munosumuka here mukati atisu pano tonamata isu? Amen. Warishanda, wona shanda. Ashanda, woshanda, wona shanda, woshandira korona. Korona akatoishandira ndiwe. Hakuna unokushandira. Amen. Zviro kwazvo kana iwe ukaita zvakanaka tiwe unogona kupinda denga chete. Murume wenyu agona kusara amai akaenda kugenda. Amutoenda kudenga. Mukadzi wenyu baba zviro kwazvo agotoenda kugena. Mugomuona kuti uyo rugara naMwari. Ezvo pane pari padhuze padhuze pakuona nemeso. Rugara naMwari. Asi hapasvikiki. Rugara naMwari. Ndajamfuma akati aiwazvo. Ishe madi kuti zviro kwazvo mungotuma henyu muranda uyo Razaro. Awere domho remvura angodonhedzawo hake angonyika muromo muno wake andonhedzere nekuti akwara nekutsva. Aizvi nekuti akanga achifunga kuti Razaro uyo achikori muranda ndezvaakanga ari pasi. Rugara naMwari. Asingazivi kuti kwete uranda hwepanyika pano hauna maturo. Kana una Mwari une zvose, kana una Jesu une zvose. Musafungana pamusoro pepfuma yenyika ino. Ndapfuma yose yenyika ino inopera. Ndosaka muchiona paya paya anonzi Jobho. Chiratidzo chikuru chiratidzo chekwaJobho icho chiya. Rugara naMwari. Zvinogona kungopera zvose nguva diki diki. Ugosara usina kana chinhu. Chokwadi. Asi wanga unazvo zvose. Rugara naMwari. Hazvina maturo, hazvina maturo, zvose hazvina maturo. Amen. Rugare vana vaMwari. Ndozvota shoko raMwari kuna Muparidzi chapter 1 verse 1. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Pfuma yenyika ino baba haina maturo. Pfuma yenyika ino amai haina maturo. Rugare vana vaMwari. Pfuma huru iri kwakudenga. Ukatsvaka Jesu wawana zvose. Ukawana Jesu wawana zvose. Rugare vana vaMwari. Sirivheri nendarama zvirongwa zvasina maturo. Zvose zvinosara panyika. Rugare vana vaMwari. Ndiani mupfumi makambonzwa kuti akavigwa nemombe dzake? Kana kuti akavigwa nemabhiliyoni dzake pasi? Hazvigoniswi. Chero mukaisa kana $10 iyo pasi apo vanouya manheru vakaifukunura vakaitora mari iyoyo. Rugare vana vaMwari. Munhu unongoenda hake semauyiro akaita. Rugare kuna vanotenda. Saka musazvidya hama, musazvidya mwoyo. Shandirai korona yekumusorosoro kudenga. Ndokune rugare rwose uku. Zvose zvamunoshuvira zviriko. Rugare vana Mwari. Dzimba dzakanaka dziriko. Ndosaka Jesu akataura. Akataiwazve. Mumba baba vangu mune nzvimbo zhinji kwazvo dzekugara. Aiko ndinokusiri kudaro ndine ndakakuudzai. Rugare vana Mwari. Saka tokuudzai izvozvo kuti kumba kwababa kune nzvimbo dzakadii manje dzakawanda dzekugara dziri kutoshaiwa vanhu nenyaya yekuti vanhu vanyanya zvikuru kurambira muzvivi. Vanhu vanyanya zvikuru kurambira mumari nesirivheri nendarama. Vakanzwa pachinzi take your car, I receive. Receive your breakthrough, I receive. Receive your house, I receive. Vanomhanyira ikoko. Tande to receive. Asi uchibva kunoreceiva paya unodzokera usina zvawakabata. Rugare vana kureceiva mhepo ako hauna chauri kureceiva iwewe. Woshaiwa chawareceiva muchechi imomo zvakare. Rugare vana Ndika urishaiwa futi. Rugare vana Vakomana pane rwendo. Rwehosana. Vakomana pane rwendo. Rwendo rwehosana. Varume tine rwendo. Rwendo rwehosana. Rwevana veJerusarema. Zvino kereke. Kereke iri kufamba. Ndiyo kereke. Kereke iri kufamba. Pane rwendo. Pane rwendo rwehosana. Vana baba pane rwendo. Pane rwendo rwehosana. Kereke tine rwendo. Tine rwendo rwehosana. Rwevana veJerusarema. Totokuudzai chokwadi. Tine rwendo varume, tine rwendo vana amai rweJerusarema. Chokwadi. Rugare vana vamwari. Amen. Kana tikaita zvakanaka Jehovha uchatiponesa tose. Rugare kuna anotenda. Amen. Kana tikaita zvakanaka Ishe uchatiponesa. Chokwadi. Mazuva ekupedzisira. Amen. Rugare vana vamwari. Amen. Kana iri receive totokuudzai ndaa takanga tiri kuonesu. Rugare vana vamwari. Takabva nako kumhunga hakuna ipwa. Rugare vana vamwari. Takanga tiriko kwana papa ikoko. Vachiti receive, chiti I receive. Rugare vana vamwari. Chokwadi. Asi hapana chandakareceive. Rugare vana vamwari. Ndaitovawo nekutenda chaizvo dai vandinoreceiva chete. Asi ndaidzokera ndisina ndareceiva. Why? Nekuti handizvo zvandizvo zvinofanira kuitwa nemukristu. Tsvaga ushe hwaJehovha, zvose zvichatevera. Zvose zvaunoda zvichazviwana kana wawana Jesu Kristu. Rugare vana vaMwari. Ezvi kana wawana Jesu, wawana zvose, wawana rugare rwose, wawana dzimba dzaunoda, wawatowana motokari iwe, watowana zvose zvakanaka kana wawana Jesu. Rugare vana vaMwari. Kana zviro kwazvo usina Jesu, wangofa nechitunha. Ndambotaura rimwe zuva ndashanya kwatandashanya, ndikati murume kana ari murume wenyamai, zviro kwazvo kana asina Jesu, hamuna murume amai, ndamune guva, munhu wakatofa hake kare. Munhu usina Mwari munhu akafa, wangufa nemunhu wakafa, hauna batsiro panyika. Zvawakasikirwa naMwari hauzvizivi. Rugare vana vaMwari. Mwari anogoda kuti murumbidze chete siku nesikati, zuva nezuva, nguva nenguva. Rugare vana vaMwari. Ndo zvaakatisikira panyika ino. Rugare. Kwete zvose zvatinotsvaka izvi. Vose vari manda kumatavheni vayava vachinorara kuya kumatavheni, vachidzoka vachitora dzira 44 kana kutodira kutonetsa ana mai kuti sungai ngoro motakura baba vakavata uko kusango, havagoni kufamba. Asi murume yeye, mukadzi musungai dhuku. Ndavasatani murume kuti arwiswe nevarume kwete nevakadzi. Rugare vana vaMwari. Kana iwe wotungamidza mukadzi kuti mukadzi enda kuchechi, hai, ndotinamatira ikoko, isitomboenda kubhawa. Uri murume here? Uri kutuma mukadzi wako kuti aende kune umwe murume, anorwa nemurume, iwewe hako ugere mumba uri mubhawa kana mutavheni. Rugare ramwari. Wakombwa nepfambi inaenda dzakatendera kudai. Rugare ramwari. Uchiti umbozha, hakuna umbozha wakadaro hama yangu. Unoenda kugehena wakatemba. Rugare ramwari. Unoenda kugehena wakatemba kana ukasazviteurira, unoenda kugehena. Rugare ramwari. Zvotoda kuzvirovedza zvakasimba pamberi paMwari. Ndamwari anoda vanhu vakanaka pamberi pake. Rugare ramwari. Mwari anoda vanhu vanozvirovedza pamberi pake, vanoita zvakanaka nguva dzose, kwete vanhu vanozvikudza. Vanoenda kutavheni unozvikudza kana kuenda kuona bhora adzi Cape Town City Sports Stadium, unoona bhora kuCape Town, unobhadhira mari yekuona bhora. Akunobhadhira mari yekuona Macheso achimba hake. Muri vanhu vaMwari here? Asina pembedzo panyika ino. Vaimbisi vari kuimba vazhinji vari kungoimbira havo kutsvaga mari nekufadza vanhu panyika, asi vachienda kuti kugehena vapedza kuimba kwavari kuita. Mukaona vanhu vati vabata Jehovha iwaya, vanoenda kugehena varume iwaya vakatemba kana vakasarevesa pamberi paMwari. Kana vakazviitira kutsvaka mari chete, vanoenda kugehena. Rugare namwari. Vose vaimba munoona vachimba vaya, zvototi kana unohwa kuti wapinda mumweya panapa, vanenge vasiri mumweya. Nevamwe vandakaona vanenge vachitoimba vatori mustudio vachitorekodha, achitaura nendimi, nendimi, indimi dzenhema dzose idzo dzadzanoita. Kumubvunza kuti waoneka kuti wanzwei, hapana. Ndimi aiwe mustudio muita zvenyama, uchiita zvekurekodha uri mustudio, wotakataura nendimi uri imomo uchirekodha uchitaura nendimi. Ayo mweya ndewasatani, mweya wasatani iyoyo. Rugare vana vaMwari. Asviko shoko raMwari, vanhu vanozvikudza vaita zvavanoda nekufuka kwavo, zvose izvo zvakatukwa naJehovha, kwose kuzvikudza ikoko. Rugare vana vaMwari. Muno ndomotaura ndimi muno. Tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, Tiri paJerusarema, tiri Jerusarema, tiri Jerusarema, tiri paJerusarema, tiri Jerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, Jerusarema, tiri paJerusarema, o tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema. Hey Baba, tirangarirei Jehovha, tirangarire Mwari Baba, tirangarire Jehovha, tirangarire Mwari Baba, tirangarire Jehovha. Mwari Baba, tirangarire Jehovha, tirangarire Mwari Baba, tirangarire Jehovha, tirangarire Baba, tirangarire Jehovha. Jerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema, tiri paJerusarema. Tiri paJerusarema, hama dzangu. Tiri pano, tiri kurumbidza Jehovha. Amen. Rugare kuna anotenda. Amen. Rugare vana vamwe. Hallelujah. Ngatirumbidzai Jehovha nemwoyo wose. Amen. Tiine rufaro mwoyo yedu. Amen. Tichirevesa kwete kurumbidza pamusoro. Rugare vana vamwari. Ndinotenda zvikuru, handisina shoko randaifanira nditaure pano. Rugare vana vamwari. Asi Mwari atenda kuti titaure takadii, takadaro. Rugare kuna anotenda. Rugare vana vamwari. Amen. Ndisingadi kureva nhema. Rugare vana vamwari. Pamberi paMwari. Rukudzo runodiwa mukati memba yaMwari saizotigere sokugara kwatakaita. Rugare vana vamwari. Kuda kukudza vakuru vedu vanotungamire mubasa raMwari. Rugare vana vamwari. Mapurisita vedu vari pano. Rugare ramwari. Mapurisita vachingura vari kubasa. Rugare ramwari. Vabatikana kuti vange vari pano, asi kuti mumweya tinawo pano. Rugare vana vamwari. Mumweya tinawo purisa vachingura ndovakwanisa kusadzika vari ikoko. Rugare ramwari. Amen. Musakashoro Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Nyori ari pano. Nyori mukuru. Rugare ramwari. Amen. Ndomukwasa kusadzika baba Mwari. Haleluya. Amen. Rugare kuna anotenda. Munyori pavachitiga namunyori baba vamatavire. Rugare vana vamwari. Amen. Ndovakwasa kusadzika baba Mwari. Haleluya. Amen. Rugare kuna anotenda. Hallelujah. Vana amai vari pano, amai muprista vari pano, ndokwasa kusadzika baba Mwari. Haleluya. Amen. Pamuri kwanzwa nekuimba, ndimai muprista vari kuimba. Rugare kuna anotenda. Amen. Rugare vana vamwari. Amen. Amai makakosha mukati memba yaMwari, ndokukwasai zvakasarudzika. Mai makasununguka muimba yaMwari saizvozvo. Namai mufundisi vari pakati pedu. Rugare vana vamwari. Amen. Aiwa, hazvigoni zvotiwasiye. Rugare vana vamwari. Okay. Rugare kuna anotenda. Amen. Hanzi Adhamu paakamuka, rugare vana vamwari, rugare vanotenda, Genesis chapter 2, paakamuka kubva kuhope dzaakanga avatiswa, achiona Evha, akati, "Aiwa, zvokwadi inyama yenyama yangu, iri ibvupa rechimanje remapfupa angu." Amen. Saka haungakangani bvupa remapfupa ako. Amen. Unenge wazvikanganwa. Amen. Rugare vana vamwari. Amen. Rugare kuna anotenda. Chokwadi. Namai munyori, ndoda kuvakwazisa zvakasarudzika mukati memba yamwari. Rugare kuna anotenda. Chokwadi. Ndichiti basa raMwari ngarirambe richifamba zvakadaro. Rugare vana vamwari. Amai munyori veruwadzano, rugare vana vamwari, ndovandiri kukwazisa naika. Ndokukwazisa amai munyori vekereke avo vari apa. Rugare vana vamwari. Aikosimudzai roko vakone havakusiyeka vamwe vanhu. Vanodziva. Amen. Amen. Vamwero vacho vakamira pano. Rugare kuna anotenda. Rugare rugare vana vamwari. Ndo zvinongodiwa chete mukati memba yamwari. Pana maikuka vari pakati pedu vanoziva nezvekubika bika kuti zvinofamba sei paungano. Amen. Rugare vana vamwari. Amen. Aiwa, ndau yekubika iyi, hamada kutaura chokwadi varume. Iri toda vanhu vane mwoyo waMwari. Rugare vana vamwari. Vakazodaidzwa naStephen papa kuti vamire mire kumapoto. Rugare vana vamwari. Vanhu vakanga vacomplaina, vakati, "Akwete, vanhu vamaisapo vari kupa chikafu, vasi kupa chikafu zvakanaka, vari kuita chizivano." Rugare vana vamwari. Amen. Kutarisa tarisa maziso vachisiyanisa nyama. Rugare vana vamwari. Saka toti takapuwa kuka wedu panapa. Kuka chaizvo chaizvo. Simudzai roko maikuka, vanhu vakone, vanhu havakusiyai. Rugare vana vamwari. Maikuka yavavo. Rugare kuna anotenda. Amen. Rugare vana vamwari. Tinofara zvikuru, hama dzangu, mukati wemba yamwari. Ndo zvinongodiwa chete zvikuti andasiya akwete. Rugare vana vamwari. Tinokwasana mai vose. Rugare vana vamwari vari pano. Pane vatanga vasvika pano nhasi, ndiri kuvaona. Rugare vana vamwari. Munyori achazokuzivisai kuti musimukewo mugozvizivisa panguva inofanira. Rugare vana vamwari. Asi panguva dzino tombokukwazisai ini. Rugare vana vamwari. Amen. Nana baba vasvikawo pano, tombokukwazisaiwo futi vana baba vari pa. Rugare vana vamwari. Mwari unokudai kusvika wamatoita panapa ka ndimwari. Dai asiri Mwari muri kumba kugara naMwari. Dzongwa nemapesano shoko roruponeso iroro rugara panapa Mwari atokuitai zvakanaka. Kana ziripo zvakasunungukana mukati meupenyu hwenyu, Mwari otosunungura izvozvo. Rugara naMwari. Kana pane kutambudzika kunga kutoitika mukati meupenyu hwenyu, Mwari watotanga kutosunungura izvozvo. Amangotsika tsoka yenyu mukati memba ino, Mwari atanga kutosunungura nekuti aona kuti masvika panapa muchirevesa mukati mwenyu. Rugare naMwari, rugare kuna anotenda. Saka kusvika umaita pano, Mwari ato ndimwari atoita kuti zvinge zvakadaro. Rugare kuna anotenda, rugare naMwari. Nehama yangu igere panapa, baba Mazungu, rugare naMwari. Yama yangu ndakafamba nayo zvikuru mukati meshoko raMwari. Namwari akachiita kuti ndaigara murangarira nguva dzakawanda. Murume aimba so ndida kuti ndizame kuti ndiimbe dzive dzaaimba pandaidzikoniwa manje. Rugare naMwari, rugare kuna anotenda, rugare vanhu vaMwari. Saka zviro kwazvo ndofara nekukuona murume iwe wakasununguka muimba yaMwari. Rugare kuna anotenda. Ndimwari aita kuti unge uri pano. Rugare vanhu vaMwari. Tose tiri pano nababa nana amai, ndimwari atitendera tinge tiri pano. Rugare kuna anotenda. Kana iri kukudza vatungamiriri yakanaka kwazvo, zvashoko ndozvarotaura, kudzai vatungamiriri venyu. Rugare namwari. Pauro akatotiwaya, varume, tinyengeterereiwo, tiri kuno tiri vatungamiriri venyu, asi tinyengeterereiwo, todawo munyengeterero yenyu. Munyengetero inogona kutotisunungurawo. Saka naimonyengetererai vatungamiriri venyu. Rugare namwari. Pose patonyengetera totovanyengetererawo zvikuru. Vari nyengetererai vatungamiriri ava, aitirei zvakanaka vatungamiriri va. Rugare namwari. Kuti varege kurasisa hwai dzenyu, varege zviro kwazvo kuisa hwai dzenyu kurima, idzo hwai dziri dziri muchaedza, sezvakaita zhinji dzakaungana paRoma izvozvi. Rugare vana vamwari. Ndotaura izvi ndisikarevi nhema kuti paRoma pane hama dzakaunganapo izvozvi dziri kufunga kuti dziri kunamata Mwari wechokwadi, asi dzinamata Mwari asingazivikanwi. Rugare vana vamwari. Dzakaraswa chaizvo. Ukada kuzama kuti dzarangure, dzinokurambira zvinhu zvisingaiti. Rugare vana vamwari, rugare kuna anotenda. Haisi mhosva yavo, imhosva yavatungamiriri nezvavakatendawo ivo kuvatungamiriri ivavo. Vakati asiwa zvokwataura nderechokwadi, vasingagonawo kuzviravira voga rugwaro urwu zvinomboti chii maringe nechinamato chavo, maringe nemafambiro avari kuita. Rugare vana vamwari. Uchinamata ime iye, hama dzangu, muri munhu, ndokurudzirai zvikuru kuti murave shoko raMwari, munzive kuti shoko raMwari rinomboti kudii. Rugare vana vamwari. Ndakanzwa hangu mumwe muimbi wenhema andonyatotedzerwa nevanhu zvakanyanya zvikuru panyika, anonzi Manyeruke. Hanzi anoti song yake yakaimba ainzi vaparidzi paridzai shoko raMwari, musatuke mamwe masangano. Rugare vana vamwari. Ndakatsvaka chapter yakaimba iyoyo, ndikaishayiwa mubhaibheri, haimo. Ndosaka muchiona Ezekieri chapter 13 ichitaura kuti maprofita anotukwa, maprofita enhema anotukwa. Svika mune nhambo imaprofita aIsraeri, munoprofita zvinobva mwoyo yenyu muchiti Jehovha wati zvakati, Jehovha asina kudaro. Rugare namwari. 2018 zviro kwazvo Bushiri akaprofita aona zviro kwazvo bato reMDC rakazara nyika yose, akati hazvechokwadi ahwina Chamisa. Zvandaona nyika after 3 months, vanhu vana vemuZimbabwe vadzokera vachibva kunyika dzakasiyana siyana vakatakura mabhegi avo vachifara nekuti ndaona nyika yachitongwa nemwana mudiki. 2018 maelections asati aitwa. Rugare vana vamwari. Bushiri akataura izvozvo achiprofita, tikazviona tikatotendawo. Kana zvichokwadi munhu waMwari adiuri aona. Rugare vana vamwari. Muno muJerusarema muno mukataurwa chiprofita chiprofita, rugare vana mwari, indakatsamwa ini. Rugare vana mwari. Ikati hakwete, chiprofita achiti hachisiri izvozvi. Munhu waMwari kaanyatsobvunza Mwari zvakanaka, haangatauri chiprofita chakadai iye oga here? Maprofita mazhinji ari kutaura wani pachena. Rugare namwari. Ndavana Papa Bushiri vakanga vachidii manje vaprofita, tikati chauka chose chivateera ichigoteera nhema here? Kwete zve, uyu murume akatumwawo, shoko rataura nderechokwadi, ariona. Rugare namwari. Asi takashamisika. Rugare namwari. Ndashoko rataura muno rakadzayo, hakuna chakanaka chamuri kutaridzira mukati menyika yeZimbabwe izvozvi, chikatovapo kudeuka kwechivanje kweropa. Zvavakatarisira hazvisiriwo zviri kuzoitika. Ndikaramba ndati no, muprofita munhu weZanu. Ndakataura ati muprofita aprofita pa muprofita weZanu. Ndakazvitaura rugara namwari, nekuti ndakanga ndichida kuti zvakanga zvaprofitwa ndizvo zviri kufanira kuti zvidii manje zviitike, asi hazvina kuzadziswa. Rugara namwari. Kana kana Madzimambo chapter 1, rugara namwari, Madzimambo okutanga, not chapter 1, Madzimambo okutanga, rugara namwari, anotaura kuti zviro kwazvo maprofita akanga ariko anenge 400, rugara namwari, akaprofita zvaakaprofita pamusoro pamambo Ahabhi. Ati, "Mambo, muri kuenda kuhondo zveshuwa, vamwe vachitodhurowa nenyanga nenyanga. Svika muri kuona nyanga dzandiri kudhurowa panapa idzi, muchatunga vavengi venyu zviro kwazvo nenyanga idzodzidzi, muchanokunda, muri kudzoka muri mutano, mambo, makagwinya." Rugara namwari. Svikana mambo, munonorevesa here? Vatinorevesa. Zvikanzi, "Alright." Ndopa munhu mambo akanga adana Jerobhoamu kuti azomubatsira. Akati, "Hakuna here mumwe muprofita pakati pavaprofita vaIsraeri angaprofita zvimwe?" Zvikanzi, "Aripo muprofita aripo anonzi Mikaya, asi muprofita ende akamuvenga nekuti anotaura zvinhu zvisina basa." Rugara namwari. Anoprofita zvinhu zvisingafadzi, zvinobhohwa. Zvikanzi, "Mambo ngaarege kudaro, mambo ngaadedze chii, muprofita auye." Muprofita anobva adedza, unobva auya, unobva ati, akati, "Azvechokwadi, zvechokwadi, chokwadi chii, mambo, endai henyu munoti munokunda." Zvikati, "Ndokupikisa kangani?" Zvikachinzwa shoko rinobva kuna Jehovha, "Ndaona denga richizaruka, ndikaona kuti denga kwaitwa dare."